Saka tinoda kuti inisa MP wenzvimbo ndiri nizvo ndine vanhu vabatwa nedambudziko. Vakabatwa nedambudziko iri musi wa 7, which was yesterday around kuma 9. Up to now taa musi wa 8. Hapana chatichaita, takuto approacha afternoon. Vanhu ivava havana chavakadya kubva nezuro. Vanga vasina kana magumbeza kubva nezuro. Mvura yanga yakawanda zvisingabviri nanhasi mvura yakawanda. Zvekuti tikatadza kuwana mukana wekuti tibatsire hama dzedu within the next 2 hours or so. Otherwise mvura inogura kuvabata. Saka ndiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti ndio machallenges atinawo kuno kuconstituency yeChiredzi North kumwadhi 16. So far hatina rubatsiro asi tiri kutarisira kuti nezvatapromiswa tinogona kuwana rubatsiro yehelicopter inogona kuita evacuate vanhu kuti vaende pari safe.